It is quite disturbing that members of the SADC region are quick to condemn Israel for the war against Palestine, while they whine and dine with the black apartheid government of Zimbabwe, which was committed genocide against the Matebeleland people. Over 40,000 innocent Matebele civilians, including women and children, were slaughtered. Ashpere mushe muri Zimbabwe, vakomana kuMatebeleland vakajamuka vachiti SADC must kick out Zimbabwe for killing and oppressing Matebeleland. Opposed vachiti aiwa SADC vafana kupindira kwete kungono blackmaila vakomana veku Israel nePalestine, vafana kuya kuno kuma blacks noti vane mandate yacho. Sabena mashoko abuda itaura ndobva subscribe like or turn on the bell icon. Tipina nyora vachiti in 2015 Matebeleland Liberation Organization MLO President Comrade Paul Siwela on behalf of MLO delivered a notice of demand for the restoration of Matebeleland state, which aims to join the family of nations as the Republic of Matebeleland. Copies of the notice of demand were distributed to all SADC countries and other African states, as we have nothing to hide and our cause is just. The then Zimbabwean president, the late Robert Mugabe, pretended to be unaware of the notice until he was overthrown in a military coup by Mnangagwa and died in exile in 2017. Domashoko achikuona vakomana kuMatebeleland vari kuti aiwa SADC kana ichiuya inofana kuzivisiwa nenhau yavanotaura vachiti nhau yegukura hundi kana kuti kufa maurayirwo akaitwa vanhu aiwa vanopfuura ma1000s vekuMatebeleland. Aiwa tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pezviri kubuda kuMatebeleland umu. Pinai comment section medu musangano subscribe kulike so turn on the bell icon.